sabhuku raipo aiokaimbabata ndokumhan'ara vaishandisa gadheni raunganzi kana vakuhwa vozoregedza kurima. Vakakwanisazve kuzobata mukuru mumusha asara anova Dadley Geresha ava navakagara tikaita musangano kumba kwavo tiri tese ndofunga masabhuku mairi ande mumwe wacho haana kukunda kuona. Taita musangano takaziviswa mhuri panhau yegadheni yamanga mati kuti Teukai ane kodzero yekurima gadheni, asi kana achinge achirima gadheni iri hazvireve kuti rava rake. Gadheni iri anoririma kana mwana waDarlington akazoda kurishandisa ndiye ane kodzero yekuzorishandisa, asi Darlington haana kodzero yekuramidza Teukai kurima mugadheni imomo. Pemhuri vakazvitambira sabhuku vakanga varipo. Kubva taziva panhau yepamusha ndo inova yakakurukurwa. Ndana ndichiti sezvo vauya tivatsanangure zvavakabvumirana tobva tazvinyora mumaminitsi. Mukuru wavo aripo Dadley Geresha. Ndonyaya yakandati vasvitse mashoko avatakakurukura tiri kumba mama. Zvakanaka, ngatifambire mberi tinzwe kwamuri vemhuri panhau yepamusha yamakasara muinayo, kuti makaikurukura here, makasvika pakuwirirana zvipi, uyezve nhau yekuti maminetsi anga achiverengwa pano maringe nemusangano wamakaita pamusha penyu, kuti ndizvo here zvakataurika, muri kuwirirana nazvo here kana kuti kwete? Ichokwadi sure takawirirana panhau yataurwa yegadheni saizvo zvaverengwa ndizvo chaizvo, hapana uye takaudzana nazvo. Touya kunhau yekumba, nhau yekumba taonesana, isu takati Darlington uyu haana kodzero yekuti iye ati pamushande pake. Musha uri estate house yemunhu wemhuri yese anenge aita dambudziko, wana chamwana ane kodzero yekuuya kuzogara ipapo. Tikawirirana nemini wangu kuti iwe ungaugere zvako, asi musha uyu ndomhuri yese, hausi wako wega. Iwewo une kwako ukapiwa kunonzi kwako, apa ndipo vabereki panomirira mwana wese. Saka nokudaro tataurirana kudaro, takawirirana tikakudira kuna sekretari wedu kuti tinyorerei pasi zviri kutaurika pano, nokuti kufa hakuzikanwa. Tinenge tichida kuti zvikuzukuru kuitira mangwana vanhu vanozogona kuonesana kuti nyaya yakasvitswa apa ndoka yakatonga ikasvika. Takawirirana ndizvizvi. Saka in short changamiro ndozvatakawirirana. Tikaenda kumakuva kwainzi uyu akavharira makuva, tine makuva evabereki ari Nyati. Tasvika ikoko ini ndaita zvokuudzwa ndisina kuona, asi patakasvika takaona kuti aiwa nzvimbo iripo yekuti kana dai pakada kuitwa mafunctions evabereki aiwa vanhu vanogona kukwana. Saka takati aiwa kumakuva kuRed pamba apa zvatawirirana ndo zvataitiso ngazvichiiswa pasi kuitira marekodhi amangwana. Ndobenga kuti ndo patakasvitsana nayo. Tinotenda. Teukai ndizvo manzwa mashoko ataurwa nababa, pane paunopokana napo here kana kuti ndizvo zvawakakurukurwa? Ndizvo zvakakurukurwa. Darlington, manzwa mashoko ataurwa ndimukoma wako? Kwandiri ndibaba. Ndibaba, zvaita zvakanaka. Musha unoda baba kuti uve nechiremerera. Musha unoda baba kuti mhuri inge ichidzorwa, mhuri ichiziva gwara rekuziva kuti ava ndivo baba vatinofanira kuteerera.
manzwa mashoko avataura pamusangano wamakagara mumusha. Pane zvaungapokane nazvo here? Pane zvavakurukura? Hapana zvandinopokana nazvo, ndizvo chaizvo zvakataurika. Pane chimwe chaungade kuzivisa Dare here? Mimi handina kubvunzwa zvangu maminitsi mukuru wake airenga nesekretari, asi pakataurikawo kuti ini ndakamuendaisawo input yangu pamba ipapo. Imba yakanga yakaparara ndikaimusa ndikaimba kwayo, saka ndakati wai inini changu kuchengeta chako ichi kuchengeta pamusha ipapo kuti pakatanda kunzi ndidziridze pangu kuchengeta. Uyezve mukoma akabvunza kuti pane incident here yakamboitika yekuti makauya mukavharirwa panze mumba mamunoti ndimama, hapana kuwanika uko, kuratidza kuti ini ndiri kugashika. Vese hama dzangu dzinenge dzauya nenzira yekuti ndo airport zviri kutaura ko, ndiri kugara mukadzi wangu ari muairport. Pane shoko rawataura rekuti pane input yandakaisa pamba apa. Handizivi kuti yakananga ishoko iroro rakananga kupi. Ndofunga ndazvaenderera mberi ndichiedza kutsanangura kuti yakanga yaparara, saka zvayakanga yaparara ndakaigadzirisa. Wakaita basa rako chairo ipapo. Wakaita basa rako ipapo, ende kunyange ivo vabereki vacho vanokutenda kuti uri kuziva kukosha kwekuberekwa, uri kuziva kukosha kwedzimba dzevabereki. Kana uchinge uri baba mumusha wasiwa pamusha wavabereki, mhuri yose yakaberekwa nevabereki ndiwo unenge uri ziso ravo, ndiwo unenge uchivatarisa nekuvavhumbamira. Anouya achichema, anouya achikumbira pekurara, anouya achitsvaga chokudya. Sababa mumusha unoedzawo nepaunenge wagona. Handizvo? Chikuru chatinokurudzira mumusha womunhu ndechekuti tive nerudo, tigone kugarisana tichiremekedzana. Ndine nhau imwe chete yandiri kuramba ndichingochema kuti tarirai kuparara kwaita dunhu raChinamora. Ngatinzwei kurwadziwa, titarise mangwana kuti mangwana achazovei, vana tichavapa nhaka yerudzii kana tichisiya nyika ichiramba ichiparara zvakadai. Saka kana pfungwa dzamakaita pamakagara pasi, imi kudzigamuchira kwamunoita ndokudzigamuchira kwandinoita. Munoona kana tichinge takagara mumhuri, kuyanana kukuru kunouya pakati pedu vana vemunhu mumwe chete. Mambo ndikauya ndikaswedza mutongo wangu ndisingazive mararamiro amakaita kubva muberekerwo wenyu, ndogona kutsikirira mumwe anofara, mumwe anorwadziwa. Pakati penyu ndendatoisa mukaha ipapo, hamuchatowirirana. Asi imimi sababaka ukagara pasi nemhuri yako ukavatsiura, mukave nechisungo kuti ichi ndo chatasunga ichi, chisungo chavapa chinosunga mhuri yose, ende chinogona kuremekedzwa nemunhu wose. Sabhuku, takamboonana tataonana here iwewe neni? Nekupi? Kwete sei nezuro tisina kuonana? Sei nezuro tisina kuonana? Wanga usingazivi musangano weZimbabwe Anti-Corruption Commission watandi nawo? Naika. Chiso chako handichizivi. Zvakakosha kuti mambo azive masabhuku avo. Zvakandikoshera zvakanyanya izvozvo. Nekuti iwewe sabhuku ndiwe ziso ramambo. Iwewe sabhuku ukaona watora mwedzi miviri usina kutsvaga mambo, usina kana kumboti mambo mamuka sei, pane zvausiri kuita nemazvo. Handisi kuti kukwazisana kwako neni kunofanira kunge kuine mari pamberi. Shoko rokungoti mambo mamuka sei, tiri kuno kwamurove kutsvene, mhuri yakagara zvakanaka, zvakakosha. Ndo zvatofana kuwana mumusha. Kuno kumusha tinokwazisana. Hautarisire kukwazisa waunoziva chete, nyangwe newausingazivi unofana kumukwazisa. Totarisira kuti iwewe sabhuku ndiwe unofana kunge uri baba vemusha wese
waMurove, uchiona kuti mwana mumwe nemumwe awana zvinomukwanira, vanhu vachigarisana vachizivana. Ndakakurudzira kuti sabhuku ndipei rejista remhuri yose iri mumusha menyu. Handiti mundinyorere mazita evana vese vari mumusha maMurove, muchiedza kuratidza miganhu kuti iwe pako apo unotangira apo kusvika apo ndipo pane muganhu wako, mumwe nemumwe azive pane muganhu wake. Zvichatiurayira bongozozo rinouya panhau yemiganhu, nekuti iwewe sabhuku unenge une chinyorwa chauinacho chekuti nhasi uno iwewe uripo, handiti mangwana kana usisipo, sabhuku aripo anongosvika achitora chinyorwa chawakachengeta achiti Darlington, vana vako ndinhingi. Musha wako unotangira apa uchigumira apa, zvakanyorwa pasi, handiti zvoreva kuti tagadzira mugamuchidzanwa wave kuremekedzwa nemwana wese mumusha. Kana zvadaro zvakureva kuti pakazoita mumwe anoda kuya achipfekera mumusha maMurove, tinokasika kumuona, tinokasika kubatana semusha nekumutsura kuti kwewewo apa wapapi chii chaakuitika apa ichi, handiti nezuro takagara pasi neZimbabwe Anti-Corruption Commission vakauya nechichemo chekutengeswa kweivhu machinamura kuti zvanyanyisa, ivhu Stateland yapera, vakasiya mafoni numbers vakati tifonerei mutiudze zviri kuitika mumusha menyu, nyange zvichiitwa namambo, asi kana zviri zvekutengesa ivhu tizivisei, kana zvichiitwa nasabhuku, kana zvichiitwa naishe tizivisei, kana ari mugari wemumusha tizivisei. Ende munoziva kuti kana pauya boka rakaita seZimbabwe Anti-Corruption Commission vakaita mainvestigations avo, kana nyaya yaenda kumatare unoenda kujeri. Muri kundinzwa? Saka kana tiri mumusha umu ngatiitei zvinhu zvakatwasanuka zvinotenderwa nemutemo, nekuti mutemo wacho waisa ziso mudenga. Kana tichiti waisa ziso mudenga zvikureva kuti shoko rapiwa ani nani, munogona kumhangarirwa nemunhu wamusingazivi. Angoita whistleblower zeki yotosimuka yototi waMurove tiudzei tinzwe chii chiri kuitika, mainvestigations akuitwa. Saka ngatiitei zvinhu zvedu savana baba vemhuri, tichengetedze musha uyu, tigarisane zvakanaka murudo, tichiziva kuti ivhu ratakatarisana naro inhaka. Kana vabereki vaine chavatisira ngaive nhaka yekuti ani nani watakaberekwa naye, ani nani ave nerudekaro kana ari pamba pevabereki. Ndikutendai nemashoko amataura, ndikutendai nemusangano wamakaita. Chandinongoramba ndichikupira ndechekuti rambai muri ziso remhuri, muchiita kuti mhuri igare zvakanaka murudo. Vakomana manzwa zvataurwa manyora maminutes, handiti vachanyora pasi chinyorwa ichocho vokupai move nacho kuti ndo zvatakawirirana izvi. Ndinovimba zvinobva zvapedza gakava ratanga tinaro. Ndizvoka Darlington neukai zvinobva zvapedza gakava ratanga tinaro. Yeukai hausi kumudaira mune pamuchiri kubatikana napo here? Inini baba ndine mubvunzo wangu kuti patakapinda muvanhu kuti vangu vakapika pamberi penyu vakati vakatengesa 4 mastands, tichizoenda nasekretary takaona 7. So inini mubvunzo wangu uri pakuti baba, kuva nevagudhi vachaonawo here futi sheya ivo baba vavo vakadya zvakanyanya kupfuura vamwe? Mubvunzo wandiri kuda kuti tijekeserwe baba. Panhu pakatengeswa pakavakwa here kana kuti hapana kuvakwa? Pakavakwa. Nokuti kuti vane mhuri mangwana ichada sheya, kati pasheya yachona yakadyiwa kudhara baba vemhuri. Saka ndiri kuti tijekeserewo ipapo handingafire mberi. Muri kunzwa shoko riri kutaurika nemwana wenyu? Ndiri kurinzwa. Munoti kudii naro? Haasi kunyepa chengamiri idi raari kutaura. Zvino kana tauya kuneni takutoti ndimi muchatipa pokumira nepekugara uye munotiyananisira kuti musha menyu mune nzvimbo yakakura zvakadii? musha aiwa nzvimbo yanga iripo. Munoona misikanzwa iri kuitwa naDarlington ka imwe yacho inosuvisa kuti Darlington waparadza nhaka yemhuri. Muri kunzwa mashoko ari kuuya
kune vamwe vako vakuti iwewe watengesa ivhu remhuri, watengesa ivhu rako iwewe sababa, ko vana vako vachazopiwa nhaka here? Iwewe baba wavo wakatengesa nhaka yacho. Uri kupanzwa? Uri kupanzwa changamiri naita kuti ndimbopindura padiki diki. Ndanzwa nyaya ye7 stands dzakatengeswa. Pataikurukura nyaya tiri muhoo, taitaura nyaya yenzvimbo yakanga iri yevabereki. Munzvimbo yakanga iri yevabereki, inzwo ndakasimudza ruoko ndikati ndichataura chokwadi, ende ndakataura chokwadi. Mastendi ari munzvimbo yakanga iri yevabereki i4, mamwe 2 ndo ari mustendi yavo, 26. Kana vakawana 7 vakaveregera nemba yemwana wangu ari kutsona, handina kutengesa 7, i6, 4 munzvimbo yakanga iri yevabereki ne2 munzvimbo mangu ini. Patakashiyana namukoma vakati iwe chipa mwana wako kumwe. Ipapo pemwana ipapo paripo handina mbukabata. Pemwana wako iwewe? Ndizvo here? Ipapo iwo ndinoti takapanzvirana tine vana vakomana, wangu ndakati ngashenda mutemo, iwe wako uenda mutemo, asingabatanidze nestate house iyi. Inzvimbo dzataiti anozovakawo vana vedu vakiwo nzvimbo idzodzo dzasekuru vavo, ndo zvitakange tarangana. Darlington una vana vangani? Ini ndine vana vakomana 3. Vangani vane mastenzi pauri kugara pari zvino? Pari zvino 2 vanawo, pasara 1 wokwamaini. Akura zvakadii? Ari kuita form 4. Kufunga kwako achagara papi? Pakavakira mwana wangu wemukoma padhuze pacho ipapo, ivhakandi space, ndo pandakati ndo pauchavakira. Iri nzvimbo yani? Ndo yatakashiyana namukoma vakati wangu akuenda, wako akuuya kuno. Ndizvo here nai baba? Padhuze nehope pane space. Misiyai ndise mubvunzo wangu wandauisa mubvunzo. Ndipindurei. Hongu zvingataurike changamire, asi kuti takagara pasi tichirangana izvozvo tanga tisina kuzosvika ipapo. Tanga tisina kuzosvika kuti mwana wopedzisira achazowana bhuku. Tanga tashera vakuru wangu newake. Darlington pari zvino uri kurima pakakura zvakadii? Iye zvinezvi ndingati muyadhi mangu ndine about half an acre. About 2,000 square meters, 3,000 square meters. Around ipa. Ini matongero andingatongera ndeyekuti mukomana last born yako Darlington ka akutotarisirwa kurima pauri kurima iwewe ipapo. Kana ndi kurima nguruva achakwanisa, ndo vanotongorima kweni ndicharimei nezvandiri. Ndosaka ndati mukomana uyu gotwe uyu ngaarime pari kurimwa nababa wake pari zvino. Sabhuku, tine pamwe here patingamupe mwana uyu kana kuti onangana nepari kurimwa nababa wake pari nhasi? Ndi pamusoro ipapo vana mune kumponka nawo inji wona semagara takamboita pasi tikazopedzera ngasika ngavakutifambira kuona pane big tension. Saka isusu sebasa redu titokwada kodi nemabhokisi tikati kana ivaka ine pakanzi pachiwa outcome muiramberi intact irambana vakabatana kusvika nekuva nevana vavo bozi zvisatochembirana, asi vana vavo ndikuona kuti zvinhu zvedu dai zvainyasopindira kana Mwari kana vadzimu zvaida nguva yakakwirebei chiisa kuti at the end of the day vabatani vasa spirit vomuvuka paine spirit and which spirit ndo is dangerous inomutsa hondo spirit kuti havachabuda ti zvatomutapuwa judgment. Asi maona zviri kuitika mumusha menyu mamuroyo, mwana musikana ane kwake kwaari kugara kwaakaroorwa ndiye adzoka neizwi rekuti musha wababa vangu waparara, musha wababa vangu ngauchengetedzwe.
mapaonesesa ipapo. Handi ndo zvaita kuti nyaya iyo yemudare ikonseni yabva kumwana musikana akatorohwa ane kumusha kwake. Mwana musikana yeuka iyo ainzi yeuka iwe hauna chekutaura pano nekuti iwe une kumba kwako wakarohwa. Handiti yeuka ndiye ari kurima gadheni raita kuti nyaya iyo yemudare nhasi ari mwana musikana ane kumusha kwake kwaakarohwa. Asi atarisa nhaka yekuti nhaka yevazukuru vangu yapararawo tichete mumusha kapo, haangasiye nhaka yevazukuru ichiparadzwa nekuti iye ane kwaakarohwa. Ari kufunga kuti zvino vazukuru vangu vanozovei, mazvinzwa. Saka ndosaka pazouya mubvunzo wokunzi ko vana vaDarlington vachazogara papi sezvo Darlington akapedza kutengesa ivhu. Handiti ndopandati mwana waDarlington ngaarime pari kurimwa nababa vake ipapo, kuti tiregoramba tichitsvaga zvakare rimwe dambudziko. Pari zvino ngatinanganei nepari kurimwa naDarlington kuti ndo pacharima mwana wake Gotwe, sezvo ati vamwe vakomana vaviri havane pekugara nechikare. Pane dambudziko irapo pekuvakira pake pamwe ndopanganidza. aiwaka tikuti Gotwe uyu achavaka imwe imba here kana kuti achagara mumba mababa? Ndipindurei. Gotwe handiti mutsika dzedu tinoti Gotwe anogara paimba pevabereki. Saka Gotwe uyu achada here pamwe pekunovaka kana kuti achagara mumba murugare waDarlington nhasi? Kana achipiwa imba yake aroora anopiwa imba pari kugara Darlington ipapo, handizvo? Gotwe iri ndo ratotarisira kuti kana Darlington asisipo baba munoti iwe mwana nemudzimai wako ndakupai imba iyi, handizvo? Handizvo here? Anegona kuti kuita program challenge futi ye-state house. Vana futi aniti state house. Mwana vapamwe. Aiwaka handi mwana uyu ari kugara mustate house uyu. Amai vadiki ndo ane mwana mukomana uyu ari kugara pamba pasekuru. Saka tati susu anorima munda waasekuru pari kurima babake, ko zvino ochinovakiriwo pake. Pokuvakira pari mukanenge chitaura kuti pakavakira mukoma wake wapamukoma padhuze pacho ipapo pane nzvimbo iripo pakangogadhirana nefenzi. Bhuku repamurove riri kure zvakadii kubva murodhi? Vamuroti. Kubva mumain road. Tikabvira pa10 paNyamanda. Dzimwe dzimba about 3 or 4 kudzika mukiriniki imurove. Imimi penyu pari nepapa? Inini ndiri kuti basa pamakuva pamuzinda wamakuva achodhera murove. Semakuva ana baba achodhera murove angobatana. Ndopanoperera panoperiwa murove. Chodhera makuva ipapo chidzira usasa. Muri kudhuze kwaPrince. Zvakanaka. I think pari zvino nyaya iyi mukomana uyu ari form 4 ngatiisiyei iri ipapo. Kana tichizenge taona dambudziko rinouya mangwana maringe nekuti anogara papi, ngatizorikurukurai panguva yakafanira. Kana zvichiita kuti ndiuye mumusha menyu ndoti madariro yatozoronga nezvazvo kana tasvika panguva yekuti mwana uyu akuda pekugara. Yeukai wanzwa zvandataura? Ndati nhau yekuti uyu mukomana Gotwe uyu achazovakira papi, ngatiisiyei yakadaro pari nhasi. Kana nguva yawo yasvika yekuti ave kuda pekugara tochizoigarira pasi panguva iyoyo tichiona macircumstances anenge aripo kuti toita sei, nekuti zvimwe zvinhu zvinochinja nekufamba kwenguva. Handiti ndakatarisa musha waMurove pari nhasi ndiri kutoona kuti pane zvizhinji zvichachinja mumusha iwoyo. Ndosaka ndati nyaya itogona kuitaura hedu asi tinenge tichingotaura hedu pasina patinosvika. Pane urongwa huripo hunogona kuunza shanduko mumusha maMurove. Dai wakauya kumusangano wataive nezuro dai wakadzidza zvakawanda. Zvino makakundikana kuva nevanhu makatuma kumusangano wataive nawo nezuro. Ino challenge yatikaitika uno. Vano kuti pane politics hapane chinhu. Zvino zvinjenga ndizvo pakuti tingoconfirma. Ndosaka ndakuti usatore nguva yakareba usina kutaura nasekretary wamambo. Uyu nguva nenguva uchibata uchiudzwa zviri kuitika. Handizivi kuti masabhuku eimomo muward 3 hamuna kubuda zvinofadza. But murimo mune dambudziko guru riri kunetsa machina mhora. Ndimi vacho vandaitasira kuti muchauya mune uwandu
but hamuna kuuya. Ndakakumbira Sabhuku nekomiti yake yevanhu 7 nevagari vemumusha, asi apa panzvimbo ichochi chemoward 2 representation yanga yakadzikira zvakanyanya. Musangano watakaita pahoro yepamungate makauya mamuripo nhasi matsamwa kuti handaubata nguva. Mambo vanoita zvakawanda, mambo havaite chinhu chimwe chete. Pamwe pacho munofungidza kuti mambo vanonoka chido chekubata nguva ndinacho chaizvo, ende nguva ndinodzikoshesa, but pamwe pacho unosangana nezvikuriri zvinenge zvakuti tanga wapedza ichi wototeerera izwi riri kumusoro racho. Ndofunga patakakurukura paeka makanzwa mashoko aitaurika epfungwa dziripo dzine hurumende mukati, dzine Goromonzurwa District Council mukati, dzaita kuti nekuda kwekutengeswa kwaita ivhu hurumende ipindire, Goromonzi ipindire, iite kuti igadzirise zvinhu zvimire zvakanaka. Ndopandi kuti tingataura hedu nhau yemwana uyu but togona kukurirwa neurongwa huchauya hweGoromonzurwa District Council. Pamusoro ichangabirwa nauri kutaura nemunhu wangu kuti kune kamwe kanzvimbo mwana wangu inini yatakapa komana vedu vavira hongu kanzvimbo karipo, asi tanga tisina kuzogara pasi. Kune nzvimbo mbiri, nekuti iyo imba yarugara State House iyi ine imwe nzvimbo iri kumberi tichienda kuroti, ipapo hapana kuvakwa. Touyo kamwe kanzvimbo kari kudhuze nemwana wangu uku akapiwa karipo. Zvino ameno ndakachitokumbira kuna ishe wangu kuti hatingambogara pasi here toonesana, nekuti tanga tisati tabata zvetu nzvimbo ito tanga tichiti isitenga. Manzwa mashoko andataura, ndati pari zvino pari kugarwa nemhuri dzamunoziva kuti ndedzemumusha menyu ngaparambe pakadaro. Handiti mukomana wati kutaura nezvake ari muform 4 pari nhasi, kuti tifunge kuti achazoda musha zvichida pane makore pamwe manomwe kana kudarika. Saka tikatotanga kuronga zvinhu zvemakore manomwe achazoteera nhasi, hatisi tiri kubva tanyanya kuisa mameso mberi here. Ndosaka ndati pakavakwa pari kugarwa nhasi uno ngatimbopachengetedzai pakadaro saizvozvo. Ivhu rese risina kuvakwa ngarirambe riri zvariri, richichengetwa riri zvariri. Handiti kana tazoona nguva yasvika yekuti mwana uyu akuda pekugara, toona zvinenge zviripo panguva iyoyo, tokurukura toona kuti tingamupe papi. Ndomataurira ndaita. Iwewe Sabhuku Murove, chengetedza pose pasina kuvakwa. Hapana munhu achauya achigara mumusha mako kana kuvaka zvisina kutenderwa namambo, zvisina kutenderwa neni. Kana wasiya vana vachiita musikanzwa mumusha mako vachingovaka chivake, chenjera kuti iwewe ndiwe uchabatwa nemutemo. Manzwisisa zvandataura? Ndati hurumende yaisa ziso mudenga. Kana ndati yaisa ziso mudenga rave kuona pese pese, unoshamisika mangwana wakuya uchinzi Murove tiudze tinzwe chiko chiri kuitika apa. Sanditi saka zvidzivirire, uregere kuti zita rako risataurwe pasina kunaka. Kuzvidzivirira kwacho kuramba kuti hapana pari kuvakwa ndisina kupatendera. Kana mada kuti pavake ndipei tsamba yabva kuna mambo, mambo vati vakupai mvumo here kana kuti kwete. Kana mambo vasina kukupai mvumo, amuvake ngapagare pakadaro. Saka tikangodaro cheteka tapedza matambudziko, nekuti ivhu ticharamba riri zvariri. Ada kuextenda imba yake izvozvo zvasiyana. Ada kuextenda imba yake anoextenda akari mustendi make, asi mutsva ari kuda kunogara pane imwe nzvimbo. Ndopandati izvozvo ngatimbomirai. Kana paine zvave kuda kuitika, munotanga mauya kuna mambo, tokurukura, toonesana kuti zvinoita here, zvakakodzera here, mutemo unoti kudii, toita kuti zviitwe tichiteera mutemo. Todaira ndapedza. Tichine mumwe mubvunzo? Shuviro yangu ndeyekuti mumusha maMurove ngamugare vanhu vane rudo, vanhu vanozivana, vanhu vane ukama. Mave padyo neshowground iGrowth Point rino. Handitarisire kuti ndowana vana veMamurove vachiwanikwa vachiunganawo pano pashowground, vachiwedzera chifambi chatiri kuona pano pashowground. Tsurai vana vemumusha menyu, garai navo pasi muchivatsura. Handitarisire kuti Mamurove ndiri kuwana muchirodza towana tivatudiki tine makore 15, 16, 17, 18 kwete. Ngatizivei kuti mwana uyu akura akwanisa kupa decision yake muupenyu, kwete kuti tinomanikidza mwana kunomisa pamurume asina kutendera.
ngatitsiurei zvakaipa zviri mumusha medu. Handitarisire kuti mamurove ndiri kuona mune mashabhini. Kana tine shabhini iri mumusha mamurove, mambo vati handisuda kuona shabhini iyoyo, shabhini iyoyo ngaibve. Handitarisire kuti mumusha mamurove ndiri kuona pari kutengeswa zvinodhaka. Iwewe Sabhuku nevagari vari mumusha menyu, batanai tirwise chakaipa, tirwise mhosva dzese dziri kuitika idzi. Kana tine vanhu vari kugara mumusha medu vatinosuspekta kuti ava vanhu havanenge matsotsa, ngatizivisei mambo, ngatizivisei mapurisa. Mapurisa voita unyanzvi hwavo woferefeta. Musatye kuzivisa mapurisa nokuti nyange mukauya mukavazivisa, hatizombofa takauya tichiti yeukai ndiye atiudza tikutsvaga nhingi mumusha munhu. Unongouya ungotinyevera kuti ruma nzeve, isusu neunyanzvi hwedu nemapurisa totsvaga nzira dzekuita mainvestigations edu kusvika tabata chokwadi. Saka musatye kutaura chakaipa muchitya kuti tinozofumurwa. Toda kuti tibatsirane kuchenesa musha kuti vanhu vagare murufaro, vanhu vagare murudo, tiite kuti dunhu redu risimukire. Tikabatsirana ipapo tinokwanisa kuisa maoko pamwe chete tichiombera nekutenda kuti tagona. Handiti Mazvita ndinotenda. Ndibatsirei kuchengeta musha wamurove. Mazvita vakomana vanokunyorerai zvinyorwa zvezvatataura. Mazvita